Schedule shows Hichilema's unconfirmed arrival date and time. Panapa paita now iri very critical. Vanhu yavari kuona kuti panapa mahead of states mazhinji vauya vakaripota time dzavachasvika nevamwe time dzavo dzavakatosvika munyika yeZimbabwe dzakatonotiwa down. But panapa paine nhau iri kunzi President 1 Hakaenda Hichilema arrival time yake nedate hazvisi kuzivikanwa. Saka mina mashuka buda nyokwamisana nhasi nobva subscribe like turn on the bell icon. Tichipinda panapa mudzimai monyorwa muchinzi the arrival schedule for heads of state attending the 44th Southern African Development Community SADC Summit has raised eyebrows as the Zambian President Hakaenda Hichilema's arrival date and time remain undisclosed, fueling speculations about his likely absence. These developments adds to the ongoing diplomatic tensions between Zambia and Zimbabwe, particularly in the aftermath of Zimbabwe's disputed 2023 elections. Panapa tona nemakuona mzima yabva wabuditsa maschedules etime dzakasvika nemamwe mahead of states nedzimwe time mahead of states vamwe vasati vasvika dzavachasvika dzavauya vakanyora kuti aiwa by this time tinenge tamamo munyika yeZimbabwe. But nhau yapanapa iri pakunzi sezvamunoziva kuti pagara pane tension pakati pemutungamiri wenyika yeZimbabwe newezambia zviri kunzi aiwa arrival date and time yaHichilema haisi kuzivikanwa. Hapana kana any information yaripota kune nyika yeZimbabwe. Zvava zvarisa maspeculations ekuti aiwa tension iripo pakati pemutungamiri wenyika yeZimbabwe newezambia yakutoramba ichitokura zvakutongwa zvinhu zviri pariu zvinhu zviri paground zvinhu zviri kutooneka kutoti aiwa akutodyi rinopisa. Hichilema aiwa haasi kumira panhau yake yekuda kuti panapa maelections emugore rapfuura akanga ari flawed. Noda kuti ndiye munhu 1 auramba achipusha achiti aiwa zvamakaita hazvina kunaka. Butidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, pamwe chete turn on the bell icon.